Kutirejasa zvikuru regaiti tendeo Mwari nekushomirwa kwataitirwa. It's a good thing to see people preaching the gospel of the kingdom. Zvinhu zvinokosha, zvinhu zvakanaka kwazvo. Zvinondiitirawo zvakanaka kuona vanhu vane that hunger, that desire to minister the word. Nyika yakakura, shoko rinoti munda waibva saucheki washoma, so we just encourage vacheki kuti varambe vachiita basa. Tinotenda Mwari zvikuru. Tenda ndiverenge shoko raMwari kubva Genesis 12 from verse 10. Genesis 12 from verse 10. Now there was famine in the land, and Abram went down to Egypt to dwell there, for the famine was severe in the land. And it came to pass, when he was close to enter into Egypt, that he said to his wife Sarai, his wife, "Indeed, I know that you are a beautiful woman. Therefore it will happen when the Egyptians see you, that they will say, 'This is his wife,' and they will kill me, but they will let you live. Please say you are my sister, that it may be well with me for your sake, and that I may live because of you." So it was when Abraham came into Egypt, the Egyptians saw the woman, that she was so beautiful. The princess of Pharaoh also saw her and commended her to Pharaoh. And the woman who was taken to Pharaoh's house, and she was taken to Pharaoh's house. He treated Abraham well for his sake. He had sheep, oxen, donkeys, male and female servants, female donkeys and camels. But the Lord plagued Pharaoh and his house with great plague because of Sarai, Abraham's wife. And Pharaoh called Abraham and said, "What is it that you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say she is your sister? I might have taken her as my wife. Now, therefore, here is your wife. Take her and go away." So Pharaoh commanded his men concerning him. They sent him away and his wife. Mwari wakuti kuda kushoko rawo. Tada nditaure pamusoro pekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti Abraham achienda ku Egypt anga ari mupoteri. He was a refugee. Ari kutiza hanga achienda kundopotera ku Egypt. But along the path, along the way, ndopa anoti kumdzimai wake, uri mukadzi akanaka kwazvo. Tikapinda mu Egypt, vanhu vanogona kukuchiva vakakuda ende vakandiuraya. Saka zvatichaita ndezvekuti kana tavamo, I will treat you, or I will say you are my sister, yotaurawo futi kuti I'm your brother, so that I may live. Vachingopinda mu Egypt, izvozvo ndo zvakaitika. Zvaitika sekudaro kuti Sara atorwa namambo. Bible rinoti usiku mambo wakava in a dream, Mwari akataura na Faro kuti mukadzi watora ndiwo muprofita wangu. Faro ndokubva aenda kundodzorera mukadzi waAbraham Sarai, ndokubva amupa zvipfuyo nevarandakadzi nevarandasikana. Abraham ndokubva abuda mu Egypt a wealthy man nekuda kwemudzimai wake Sarah. Sarah was the key figure. Ndiye aiva nenyaya hombe sei Abraham akabuda mu Egypt aine wealthy. But nyaya iripo ndeyekuti Sara naAbraham vanhu vakura vakwegura, chekuti dai nhauye beauty hazvaishamisa mambo kuti angashamiswe nerunako rwaSara, mukadzi atichemberei akura. Imo muEgypt mune vasikana varimo. Asi Bhabha rinoti nekuda kwokuti Abraham, the prophet of God, wakataura mashoko aya kuna Sara kuti uri mukadzi akanaka, vanhu vakakuona vachakuda. Mashoko iwayo ndo akacreata the beauty pachembere inonzi Sara. Mambo vakatoona kuti mukadzi akanaka nevanhu vaigara muEgypt, so they recommended her to king. Faro ndokubva atoudzwa nevanhu kuti kune murume auya ari kufamba nemumwe mukadzi akanaka kwazvo. Runako rwaSara harusi runako rwaiva ordinary, runako rwataurwa with a prophet anova Abraham pamusoro pemudzimai wake. Runako irworwo rukaita kuti mambo vatore zvipfuyo, vatore zvinhu zvakawanda nevaranda vape kuna Abraham for the sake
yemukadzi wake Sarai. So chakapa Abraham kusurvive famine and hunger inhau yekuti wakagona kutaura zvakanaka pamudzimai wake ivo vari mudambudziko, vari munzara. Problem yedu kazhinji ndeyekuti kana tiri under the influence or under the environment yekuoma kweupenyu nekunetsa kwezvinhu, we fail to see something good. I'll give you an example. Munhu ukamuvenga ukasamufarira haana chaanombofa akagona. Why? Nokuti chese chaanogona chinovharwa neruvengo rwako. Hapana paunoona enemy yako ichiita zvinhu zvaungatende, zvaungagone kuremekedza kuti apagona. Munhu kana amuvenga, ruvengo runoputira kuona zvakanaka hazvioneke. Bible rinobva rati, and love covers a multitude of sin. Rudo runovhara simba rezvivi. Rudo runovhara zvivi. Zvoreva hazvo kuti kana munhu wamuda, kutadza kwake kunonetsa kuona. Why? Nokuti unomuda. Even achitokanganisa pauri unotojustify, unozvigamuchira. Why? Nokuti unomuda. So kana rudo richigona kuvhara kukanganiswa, munhu akakutadzira uchimuda haunyanyozviona. Ndo zvakafanana nesimba reruvengo. Munhu wakavenga akagona hazvioneke. So environment, mamiriro ezvinhu anopa vanhu dzimwe nguva kuvabhita, kuvava, kuva nekusagona kuona zvakanaka. Kana munhu achinetseka zvinhu zvisina kumira zvakanaka, kuti ave humble and soft hearted, kazhinji zvinonetsa. Vazhinji vaunoona vane hasha, even vachita hasha against you, haisi nyaya kuti wavagumbura kuti wavatadzira, vari musituation yacreate bitterness. Pane munhu wekutoti kwakuti maswera sei haadaive makatomira naye, kwete nokuti haanzwe, atone nzeve anonzwa, but pane zviri kunetsa maari, zviri kuvhara nyangwe nekugamuchirwa. Unodzokorera kwazisa munhu ari padhuze newe, zvotoitanga anovhunduka kuti muri kutaura kuno, ari so close, zvokuti unyazoona kuti munhu haasi pano but ndinaye. Zvoda kuti nenzeve nekukwaziswa nekugamuchirwa kunogona kuvharika nekuda kwesituation yakakukomberedza. So wakaipa unoshanda nemaenvironment iwayo kuti acreate munhu ave bitter, because kana uri bitter you cannot receive the things of God. Saka uchiona Bible richikurudzira richiticha issue forgiveness. Forgiveness haisi kuti yawika. Nauye forgiveness inobatsira iwewe kudarika munhu wakatsamwira. Nokuti izvezvi une vanhu vawakagumbukira, wawakatsamwira, iwo asisina vakatokanganwa, vari kutopfuurira mberi neupenyu, iwo wakangosara une chigumbu. Chigumbu ichocho chakonzera urwere munyama yako. Vazhinji vanhu vanouya kuprayer line, trigger yakatrigger zvirwere zviri mavari, vamwe vachifudza kuti kuroyiwa ibitterness yakabva pakuti kune vakavatadzira vakatsamwa. Kutsamwa kukaafekta utano wawakatsamwira achitojabula. Forgiveness kusaregerera kwafanana nemunhu atsamwa pane zvimwe zvinhu zvaitika, atsamwa kudaro, paanotadza kuregerera ipicture yemunhu wekuti zvichida adya chikafu chine bete obva ati rega ndinwa mushonga. Paari kunwa mushonga hongu bete rinofa, but iye zvinomafekta utano hwake. But learn to treat mama situations necaution. Pane masituations asingade kuti uwedzere kutsamwa, iwe watsamwiswa. Saka uchiona kuti kune vanhu vanouraya vanhu, kwete nekuti munhu is criminal, kana kuti munhu ane utsinye stereki. Inhau yekuti kana agumbuka maemotions akaita overrule pfungwa dzake, anopedzisira auraya munhu iye asina bad mind. Vazhinji vanoita zvinhu zviri negative, zviri wrong, they regret. Ukaenda kumakotsi, munhu akatouraya munhu anenge achitopisawo tsitsi, unotoshiya kuti saka but akazviita wani. Pane vanhu kuti unogona kutorambira kuti dzingauraye munhu ari too soft muchindo. Maemotions hasha dzikakuputira dzinokupa mamwe madecisions aunoregreta. Chinhu chinonzi forgiveness rekanimbochitaura haisi human nature. Vanhu hatigone kuregerera
akati expose ndipita paakati kuna Jesu munhu anganditadzire kangani ndichiregerera kuti kangani kubvunza nhamba kuda kuti kuregerera ndigone ndotoda kushanda nenhamba munhu akadarika nhamba iyoyo ndotora action. Haisi human nature to err though kuri human but to forgive zviri divine. So you need the grace of God to be able to forgive. Vazhinji vedu tinoti aiwa aindoregerera mufundisi akuregerera ndokwanisa. Unokwanisa maringe zvawaitirwa. For example, munhu akakubira ballpoint unoona muregerera akarepa mwana wako panonetsa. Onzo kuti uyarepa mwana wako kuti it's okay takandiregerera. Zvakaoma ufunge, let's be real. Unema issues aunogona kuti hakuregerera. Vanhu vanotadza kuregerera vanhu ngavaregerera nemani. Zvinodependa kuti chii chaitwa. Zvese zvaunotora at ease kuti ndinoregerera zviri palevel yekuti kana zvadarika ipapa ukwanise. Ukanditsika sorry plus ikanzwa kuti iwe warepa mwana wangu tinombotaura sorry aite kuti ndinenge ndaakuda the nature of God. Kuregerera kuri divine, to err is human, to forgive is divine. So chinhu chinonzi kuva neforgiveness, a forgiving heart, chinotonamatirwa achigumira padesire kuti hai ndoda kuregerera zvikaenda a certain level haungazvikwanise. You need the grace of God to help you to forgive. Kazhinji kacho hauna kuita forgive wakangokanganwa. Mumarriage zvinowanzoitika kuti murume achitadzirwa anotanga kuregerera munhu but achizvipenga paside. Rimwe gore panozvitadzirwa futi kuti wajaira. Ukanzwa kuti wajaira kurati ndine record. Musiwo wakadai wazonyanya. So we need the grace of God to be able to forgive. Tisibata nyaya forgiveness, tabata nyaya kugona kuona chakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti mu midst of trouble ukagona kuona chakanaka, Mwari vanoshanda neichocho. Izvezvi zvakaoma. Ndikati ngatirumbidze Mwari. Nguva yako yekurumbidza inodiwa nekuchema. Ende zvauri kuchema zvacho zvinhu zvaunochemera muupenyu. But kuti ugare waziva kuti zvese zvaunochemera kana zvikaitwa zvinongouya bedzi kana uchiri mupenyu. Zvoreva kuti kutora mupenyu ndo platform yaunotsika woti Mwari makanaka maita henyu. Saka tinodirwa kutenda nekurumbidza nekuti mezedu haagoni kuona uchakanaka. Munhu wese ari problem haagoni kuona chakanaka chiri kuitwa naMwari chekuti ranhasi ratorira uripo. I always tell people kuti kune vanhu vane mari vafa iwe nezvikwereti uripo ifevha iyoyo. Tuwa kwako ndingochisairire iwe. Amen. Vane makambani vari gifted vanodiwa nevanhu vanofa iwe wakamako uchingochofa. Wega kutoona kuti Mwari ndiye anenge ari kusaidi kwangu because dai zvaivhotwa wakaenda kudhara. So wakaipa unotivhara meso totadza kuonawo zvakanaka zviri kuitwa naMwari muupenyu. So pese paunotadza kuona uchakanaka uchingogara uchichema nedenga rinotonetseka. Why? Because rinoda kushanda nechakanaka chiripo kuti rigone kugadzira zvakaipa zviri kukurwisa. That's why shoko richiti hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. I'll give an example concerning that. Goliath ari a giant, ari very rough, ari against the people of Israel. David paakauya Bible rinoti wakaenda kurwizi and he took 5 smooth stones. Sei paka describe type yematombo akatora 5 smooth stones, which means kunze kwerwizi matombo ariko but they are not smooth. Matombo emurwizi shona dzinonzi hurungudo. Matombo ekuti mvura painoerera anenge achirovana, anobva aita a round shape zvekuti haasi rough. Matombo emurwizi akasiyana neepanze. So Bible rinoti and David picked 5 smooth stones against Goliath. Paidiwa 5 smooth stones, not just stones. Why? Because Goliath wakaipa but hatikunde chakaipa nechakaipa. We need a smooth stone to kill the giant called Goliath. So Abraham naadzimai vake ipapa angasati akunzi Abraham angachinzi Abraham. Naadzimai vake vari kuenda muEgypt. Tiri kuendesa kuEgypt famine.
ende nzvimbo yavari kubva yarohwa nefamine ndonzvimbo yaakanzi naMwari bva uko uya apa. A place of appointment yakava nechallenge. Tine vanhu vakaudzwa kuti kana zvinhu zvako kana zviina Mwari hapaite problem. I chose to differ. Verenga Genesis 12. Abrahamu paari kupotera kuEgypt haasi kubva kumba kwavo. Kumba kwavo akabva kudhara. Ari kubva muKenani, nzvimbo yaakanzi naMwari bva kwauri uye kuno. But in that place yaanzi naMwari ndo yako gara apa, there was famine. So challenges are real, whether a believer or not, bishop, reverend, prophet or not, challenges are real. Munhu wese unofesa ma-challenges, even in the place inonzi naMwari ndo yako, even pazvinhu zvinonzi izvi ndo zvako, challenges are there. Kana wakaipa akakandwa kubva kudenga, zvava nekudenga kwakatomboita challenge. Kana Satani wakakandwa kubva kudenga, akanzi hoko yenyika wakaipa akandirwa ikoko, achibva kudenga, zvava kuti kudenga kwakatomboita kaproblem. But ndinoshaya kuti Mwari wedu une solution. So Abrahamu munzvimbo yaakanzi naMwari ndichakuita munhu mukuru, hamuna kutanga neprosperity, hamuna kutanga nekubudirira. Vakatanga nekuti there was a famine in that land. Ndokubva afunga kuenda kuEgypt. But asati apinda muEgypt, ane a prophetic message yaakataura kune mudzimai wake Sara kuti you are a beautiful woman. Ari kugona kuona beauty in the midst of hunger. Vakuru mumarriage mukaita nzara runako haruoneke, let's be real. Muwanano kana muine nzara musumba musina chikafu, hapana chakanaka chinoonekwa irafu yega kushautana. Abrahamu famine vachipotera kuEgypt, akatarisa mukadzi wake akati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kundiputira iwewe. Kuti Abrahamu atoone jealous, maari mutone kurespekta nekuona kuti mukadzi wake akanaka. Ari kutaura runako pachembere yake. Abrahamu naSara havasi vakomana nevasikana. Munhu mukuru ari kuudza mumwe wake kuti wakanaka. Indaiti kana munhu akuchembera runako runopera, kwaAbhurahamu kwakune mawani. Runako runenge rwaiwedzera nekukura. Kusvika paleve kuti Abrahamu akataurisa chembere yake akati mama makanakisa. Tikapinda muEgypt ndinourayirwa imi. Mashoko aya haisingori compliment bedzi. Remember he's a prophet. Kandi mashoko ari kutaura even dai Sara asina kuti ndakaistereka. Ari kutopiwa runako nema words. Words are like seeds. They carry a creative power. Mashoko ane simba rekusika. Chinhu iwe unoita business pota uchikudza zvaunotengesa kuti unotengwa chinobudirira. Mashoko ngaaende pazvinhu zvaunoita. Abrahamu wakataura mashoko akanaka pachembere yake inonzi Sara. Ende vachingopinda muEgypt, vanhu vese zanzi vakanorekomenda Sara kuna mambo. Kuti vanhu vese vazvinoti hatikwane haikrimu yatiperekedza chef. They recommended her to the king. Sara, remember vanhu vama-refugees, vapoteri vari kutiza nzara. But imagine a refugee, mukadzi nemurume, mambo otoudzwa kunzi kune munhu akanaka auya, kwete vapoteri, kwete ma-refugees, a beautiful woman. Like Abraham paakataura shoko iroro, ane mashoko aibvisa. Gona kubvisa zviri negative, uchitaura zviri positive. Why? Because kana mune vapoteri mapinda mune imwe nyika, munofanirwa kungozikana kuti kwauya ma-refugees vapoteri. Kana kuri kuSouth mune muchinzi makwerekwere. Beauty haioneki, kana patongosviwa zita rokunzi makwerekwere hakusisina value. Kare pavaive muno muMozambique wainzi maMosque. Zvaigona kutovhundutsa vanhu kuti une Mosque unodanana nayo, zvaigona kutokushoresa. But kana atonzi Mosque hachatarisira beauty ipapo. So Abrahamu naSara pavari kubva Kenani vachipinda muEgypt, vapoteri. But kunzi vatreatwa as refugees havana kudaro. Nekuda kwokuti Abrahamu ane a trick yaakaita, a spiritual trick, yekuti anotaura runako pane mudzimai wake. So mashoko aataura ekuti amai makanaka, vachingopinda muEgypt, ndozvakataurwa neguta rese kuti kune munhu akanaka auya. Let me put it this way. Nyika yeEgypt, nyika
ine vasikana vangani, ine vakadzi vangani. Ingashayire vanhu vakanzi vakanaka nekuti mambo angashayire hope zvokuti mambo anoignora maresidents vagari vemuEgypt vese voti ndiri kuda refugee. Voti runako urwu harisi runako rwuri ordinary. Mukuru zvamunobata nezvamunoita zviri ordinary kusvika makutaura masupernatural words upon ordinary things. Learn to speak positive upon every issue in negative in your life. Kutaura hakusungise. Bible rinoti simba rerufu neupenyu ruri pamuromo. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak words that are positive concerning your life. Kana zvikaita sekunge hazvimake sense, aiwa nokuti dimension yefaith iri above common sense. Kutaura hakusungise. But unozora ndikati taura izvezvi zvakanaka paupenyu hwako. Une dzimwe nyaya dzaunoti aiwa zvataure zvakazonyanya nokutaura soft. Yet hazvirambidzwe and hazvisungise. But pane paunonzwa wega a challenge. That challenge haibve mauri. Iataki pamusoro pelife yako. Ndikati taura kuti gore rino ndinovaka imba. Kwete kuti yevaka taura hautaure. Wega unozoti ndezvechechi adatiitisa unoivaka sei. Iwewe pachako utori Satani asati auya utori right kudhara. Wega unotoramba azviite. Unoziva kuti wakaipa. That negative mindset yakadyarwa mauri ndopaanosvikira. Ndozvaanotrusta. Ndozvaanotrusta izvozvo kuti uyu hatomboda kuroiwa ega hambofa akabvuma kuti upenyu hunochinja. Ega habvume kuti pane kwaari kuenda. The devil pane paanotodza madhimoni kuti imbomirai. Ivo vatano vatori right kudhara. Do you know kuti mind iri bigger than a demon? And I will show you the picture. Satani paakanzi Satani haana kupindwa nemweya wechina. Hakuna dhimoni rakapinda muna Satani. Nokuti kwakusati kwatova nemadhimoni Satani asati apanduka. Nokuti paakapanduka ndiye akatora a third of the fallen angels. So Satani asati Satani kwakusina dhimoni. So chakaita kuti ave Satani wakafunga panoti wakapindwa nemweya wechina. Akafunga kuti ndaakutora chigaro changu ndiise pamusoro pechigaro chaJehovha. Iniquity was found in him in the mind. Zvoreva kuti madhimoni anototrusta thinking system yako. Ukatova nethinking system iri positive, madhimoni anozva kuti mai manje munhu akusununguka akuenda. Unozvati nezvatakakura tichiudzwa. Kwete kuti ndezvechokwadi. Ndozvataiudzwa. Tikazvirarama tikazvitenda. Zvikapedzisira zvakungoitika. Takakura tichiudzwa kuti munhu mutema ndokutambudzika. Varungu vakakomborerwa vane upenyu hwepamusoro. Tichiravapfana taiti vanhu vatema vanonzi mabhoyi. Saka pane pataiti tichitamba pamwaikwira mumuti wamoenda pasi. Tinotaka kuimba kuti mabhoyi ari pasi varungu vari kudenga. That pattern of thinking haisi muscripture. Murungu ndiye akangofunga kuti munhu tikamupa information iyi akaitenda aroya dzinza rake rese. Pakutoda kuita nharo kuti whether white, black, yellow, what, I'm wonderfully and fearfully made by the grace of God. I can do something and make impact in life. Iyo deliverance yoyo haitomboda kunzi demoni out. Kudzimba kwedhimoni mumunhu haisi complete deliverance. Halfway. And I will explain and show you. Bible rinoti mweya yechina ikadzingwa mumunhu inoenda kwakaoma. Yozodzoka kuzotarisana yakadzingwa makamira sei. Zvati kudzingwa kwedhimoni kune guarantee yereturn. So kunzi out in first stage. The complete stage kunzi in. Chinopinda in chii the word of God. So ationa nekuchechi kunoitwa deliverance kunotoparidzwa. Vanoparidzire iwe dzinga madhimoni. Vanozvati kana rikaenda as long mind yako isiri renewed usina understanding yescripture. Unototadza kubudirira usina kuroiwa. Iwe tine vanhu vasina kuroiwa pasina chiri kuitika muupenyu. Zvokuti ukatoroiwa mudarika paura pa unongoroiwa iwe.
stage yauri ukaroiwa zvodarika izvi. Iyi ingori nyaya yekuti hadzisi kudhonzawo hadzo push positive. Uripomera neototi amatakamuite iko munhu anozoya mushonga zvatikanyatsomusota chaizvozvo. Somebody came to me one day and said, no, you preachers have turned to be motivational speakers. You know, it's good. There are people who need to be motivated. Ukatoa Bible rakuti simba enda kumujuru, arina kutenda kuchechi. Bible ukatoa kuti simba enda kumujuru, riri kuti go and get motivated nezvinooneka. Mujuru hauparidze. Une basa raunoita mujuru. Saka simba yakanzi aiwa simba ina need kuenda kuconference kuchechi. Vaende kuchuru. Enda unoona zvirikuitwa nemuchuru. And you get motivated. Abraham chaagona chii asati apinda muEgypt. Ambomira kufunga zvenzara zvokupotera zvenhamo. Ndokubva atarisa mukadzi wake Sara. Ndokubva ati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kundibvutira iwewe wakanaka kwazvo. And achingopinda muEgypt ndozvakaitika. Usadherere kuti Egypt yanga isina vakadzi. Abraham is a prophet. Ataura mazwi anocreate a law of attraction. Usandiudze kuti muEgypt hamuna vasikana. Kuti mambo atopedzisira akuda kutora mukadzi wemunhu nyika yakazara vasikana. Vakoti nemawendiro akaita vasikana unganetsa nemumwe murume nekutora mukadzi wake. Unotsvagirwa kumusikana right. But mambo weEgypt akaipiwa mabhebhe ese muEgypt akati kamukadzi kemugara ndikukada kakanaka. And the Bible rinoverenga rati he was recommended. Hakuna vanhu vakatiuya kuti mambo kune munhu wataona akanaka. The power of words. Simba remashoko. Learn to speak my words are positive. Iwewe pachako une simba. I'll always give people this example. Bavanda tuna Jesu tulienda tese kuparadise. Haina kupinda church, haina kupisa chegumi, haina kwenda conference. Yakaita sei, yakataura. Isheka na makuya mumbambo wanyimunirangarire. Zvakakwenda. Sasi kuna akapinda denga nesasi pamuroma. Kumwacho chakamutadzira kupinda usataura. Abraham akashandisa a prophetic anointing mutime yefemai. Akadzoka aine ngamera aine makwai nevarandakadzi ndotime yaakatopiwa Haga as a servant girl. Chii chaakaita achingoda kupinda muEgypt akamboti dhiyamira you are a beautiful woman. Kana tapinda muEgypt for your sake vanhu vachada kundiuraya nokuti mukadzi akanaka. Vachingopinda muEgypt mambo ndokubva audzwa kuti kune munhu akanaka auya. Kune munhu akanaka auya. Ndati runako rwaSara ichembera ndikutaura nezvayo. Akasvika musikana akasweet 16 igogo kumasikete 70-80 vari kurwirwa nevamwe bosi. Mambo kwava kusaona here vanoona. But mashoko ataurwa naAbraham pamusoro pemudzimai wake ane weight in the spirit. Iwo kune vanhu vari kutengesa maproducts asiri mamwe ekuti anotyisa. But they are making money kudarika kwevanhu vane quality. Nyaya yabva paquality yakuenda pakuti anazvo ndiani. Idambovula kuti kumupedza nhamo ndokunoita masales kudarika anaitikazi. Aitikazi wacho haavhari. Anodhura but haavhari. Neti kuwanda kwemabhero ana trueth vachabuda musystem havasi kubuda. Vari kutovhura mumabranch anojeka kutovhura. Inda zvinoti nyaya yekuti quality inoiswa ipapo ikangosiyana hamuwabudise system. Bhururi iwawe manje Bhabha roti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Simba iroro rinoincluda mashoko ako ane power. Gona kutaura mashoko akanaka pamusoro pevana vako. Isitaituba nevabereki zvokuti mashoko iwayo anotoda kurivheswa muprayer. Chikudenza chinangwa chinoenda. Mashoko emubereki mubereki ane power over you. Ndokutanga kubereka. Ane office yekukublessa. Ane office yekukublessa. But office iwayo akayabusa
akakutuka chitukwa ichocho chinofamba newe. Kune madhara ekumushauri ekuti ukanyima mari yedoro achireza hake mupiniso wakudzokera kuHarare akoti shuwa usikundipawo kana esikati muzukuru. Alright, ufambe mushe. Aufambe mushe, iye ufambe mushe. Zvoreva kuti chaataura chiri kuperekedzwa nezviri mari. Message yese ine spirit behind. Asana mudzwa munhu wekuti ukamugumbura anokuti Mwari ave newe. Pfungwa kwako zvinorevei? Lord asave newe. Mukati umu mune spirit inopusha mashoko. Spirit ndo iri powerful than zvataurwa panze. So Abraham is a prophet. Asati apinda muEgypt achitiza nzara kwaari kubva akati adzimai angu makanaka singaiti. Vakuru kuona runako munhamo kunonetsa. Vakaroora ndofunga tingawirirane. Mumba mukaita nzara hapana chakanaka chinoitwa nemunhu. Kana akatobika ungatombomutira kuti urikuzviwanza mangwana tinodyei haudi zvakawanda. Akabika shomopo pakafuta handigude. Munhamo mune mashoko agara angori negative. Hapana paungati baby are beautiful chinara nenzara. Beauty haioneki munzara. Saka tiona kuti mukisane zvinonetsa. Unoona ngokutambisa time mukisire. Nokugarisana tidanana. Kana environment yadaro hapadi Satan unokora kupa mind zvekuti iwe pachako you become the devil of your own house. Saka Abraham watidzisa kuti varume zvingaombe zvinganetse, learn to see something good in hard times. Mwari vanoshanda neichocho. Nyika yakaoma kuda zvinhu zvichinetsa iti Mwari ndinokutendai nechipo cheupenyu. Why? Nokuti haisi nzara inogona kukuraya. Kuna anotofa akaguta. Kuna anotofa akaguta. Yototi nzara iyo ichatiuraya. Aiuraye. Chikafu chinokutouraya futi. Chaungatoda chisustain upenyu ni Kristu. So iwewe as man, you have a role to play. To speak good. By every issue, by every challenge. Zvaka handisi kuramba reality yekuti zvinonetsa nezvinorema zvinenge zviripo, but waakutaura the supernatural word upon reality iripo. Murume anonzi Job, zvese zvakaitika vanhu vaya kuzoripota, ane mashoko aingosimba ainawo, kwete yekutuka Mwari kana kumhura Mwari. No wonder akaita bounce back. Bouncing back ya Job yakabva pakarekta yake. Karekta yake yaimudza kuti nyangwe zvese zvaitika Mwari anoramba ari Mwari. Ikoko kusimba kwaakaita ikoko kwakadenda Mwari kuti ichi ndochikomborera ichi. Hatisi kuloza mwoyo nekundida zvinhu zvakaoma kudai. Wese auya neripoti kuna Job aida kuti Job ataure zviri negative. Wese adzimai vacho. Uza hakuna chinobohwa chekuti munhu wawakazembera waunotsata ndo my last pillar. Zvinhu zvese zvaoma. Obva auya futi kuside kwaDevil oti tukai Mwari mufe. Ndakati hakuna mukadzi anoda kuva shirikadzi. Havadi. Vanhu kwaona madhamu vakuti tukai Mwari mufe. Havadi kuprofita watone mwefesi. Mukadzi akuti Debiroi basi. Amakumakire yakadaro. Chara kuti already kuna aindoonekwa. But one chakagonekwa naJob. Even Mwari pavakamupa blessing Job 42:10. Ropafadzo payakadzoka double. Chinhu chaasina kuita. Haana kudivorce. Iyeyo mukadzi apa muchituka Mwari ufe. Haana kuti right zvangu zvabatana vacho maitaura rafu kai. Yakuda kaitani. That man ane imwe character in so challenging. Iyo mukadzi anokuchituka Mwari ufe. Uchirwara. Recover zvako zvoita. Uregera kudivorce. Sei asina kudivorce. One thing chatira kuonesana. Job anga akakura spiritually. Adzimai pavakataura zvavakataura, iye akaziva kuti havasirivo vari kutaura. Vari kutauriswa, vari kushandiswa, kune mweya. Mukagarisana zvakanaka ukadzidza nekuziva mumwe wako. Pane musi wekuti akakutuka, wega unofanira kuzvinzwa kuti ndezvekumusha kwavo zvinoda kuti vari amwe. Asiriye.
magumu wangu haadaro iri hafi vauya atete wakafasina murume wauya manje pane matukiri unyosana kuti munhu uya ahambodaro munhu ane rudo nenu inda saJob anga akura anga amacho anga akuziva kuti dzimai ukana kutaura so asataniwo havadaro zvine vanhu vanoona madhimoni kana munhu ana matirwa ramanifesta. That's a lower level. Higher level, even asina kunamatirwa character nezvinotaura munhu can tell baba vakauya kuna Jesu vachiti zvikabata zvinoti mumoto kana kuti mumvura vanga vakura vaitoziva kuti ukaona ari mumoto zvamubata hakusi kuda kwake, ukaona ari mumvura haasiriye zvinomuendesa haende zvinomuendesa. Matthew 15, the Canaanite woman anoti kuna Jesu, mwanasikana wangu anetswa nemweya yechina. Amai havasi kugona kudzinga mweya wechina, but vanogona kutoziva kuti mwana wangu ari kunetswa nemweya. Ndofunga vakatira counseling everything else vakanga pane chiri kuchinja vakaziva kuti uyu wamweya. Because there are times that we try to solve things in a natural way. Izvo zvine spiritual attack, you'll be wasting time. Pose patinoedza kusolva zvinhu in a natural way, sina kuita research yekuti the push factor ndei, we waste time. Mwana uyu hanzi mwana anozodai ukasatsvaka chinokonzera kuti adaro kana mukaronga zvakanaka. Kune munhu akaba ndokubvaenda kujeri, ari kujeri ndonzonzi ari kubira umwe futi sipo ikoko. Jeri harina kusunga umbavha, rakasunga mbavha. Umbavha huri maari, mbavha ndiye. Saka mapurisa anosunga mbavha, haasunge umbavha. Saka tonoti umbavha haunei nekuti mupurisa aona tokuvhara ariye. Uenda pachaji ofisa ongosiya foni yako ipaboko kuda panze une shuwa ofisa unokukuvadza ko munhu ka iwo kana vachitobudawo muofisa vanosiya vakiya fungo kwako vanokirei inobva pacentral vandoziva nokuvadzana. Human nature ina basa neinde kuti unoita basa rei. Amen. So Job ari kugona kuona kuti aya mashoko haasi mumwe wangu aya. Saka paanoita bounce back anoramba nemukadzi yeye. Why? Agona kusolva issue yemarriage yake nekuti ane spiritual understanding. Zvimwe zvinovambirana navana isina kuti vanenge vachinetsana kune zvisingade kuti vagarisane. Saka izvozvo havazvigadzirise, vanogadzirisana ivo. Abraham akaona runako pachembere yake, ende nguva yaari kuona runako vari kutiza nzara kuKenani vachipotera kuEgypt. In the time of famine akagona kuona chiri positive. Ende vachindopinda muEgypt, mambo ndokubva vaona isho mukadzi akanaka, vanonisa kuti mukadzi akanaka atorwa namambo. Mwari vakataura namambo kuti mukadzi womuprofita kudzorera. Mambo ndokubva atora mombe, ngamera, makwai, ndokubva ati Abrahamu zvinizvi. Akabuda muEgypt maapotera nenzara ari a wealthy man. Key a leader ku wealthy, speaking positively in hard times. Unaziva kuti dambudziko rinopa vanhu language. Mubhaibheri vanhu vairarama nemapere mbudzi vainga vakamanikidzirwa kupota vachishedzera pavanofamba kuti unclean, kuti takasviba, kuti vari kuuyawo vapave way because havafanira kucontaminata vamwe. So chirwere chakavapa language. Poverty futi inopa language. Kune mamatauro anozwa kuti haasi munhu ari kutaura inhamo iri kutaura. China kuti nhamo itaurere. Munhu wokuti unotira kumita akambopiwa lift one day. Iwe pick up. Chida atomira namhanya agara kungoro kumashure. Saka auya kumberi bamulini. Ngati hakuna ndiripo. Hapana kumberi kwakaipe kudarika kumashure. But nhamo inokudza kuti zvino watongokwira wakuti palipo kuti ndodza nhamo kutaura asiriyo. Wazi baba sitika nengoro zvakasiyana. Nhamo inotaura. Poto uchiitamira inogara ichitaura zitare. Munhu anopinda mumba maunzi garai pasofa. Wati hapana pandatora. Nhamo ndoiri
Yes. So kuona kwezvinhu kunopa vanhu language, kunopa vanhu yavanoti tradition. Alright, I love examples. Isu tichikura maiti mukadya sadza munogeza maoko moombera modya. Kana maakudya nenyama, kana wada nhonga nyama unombera futi. Kana anozvizisa zvoreva kuti haisi nyaya yekuti zvimwe zvinayo kukoshesa nyama kuti haiombererwe, inofanira kuombererwa paine yega, inokosha, iri kusanganiswa nesadza. Kana waombe ukatonhonga usina kuombera, munin'ina wako atochidza kuti angonhonga. I'm sure you will get it by the and that is what it's in the guy. In poverty. You don't hold the hand, I'm upset, you don't go to people. I want to know about shit. In poverty. So when you papa and Akupa Magat, you go to end up Kumba, which you walk as a Maoko, you know. Say me, it's time to run go up to me. I hear fruit with a Tunga. Oh, soup. Was it the Taco? Sir, it doesn't have to eat culture. Poverty. Poverty, you know, by culture. Yes, amen. Zviriko zvakawanda zvatinotora setradition iri poverty. Ruti yacho haisi tradition iri poverty. But poverty ikararama warefu inopedzera yatsika. Saka toda kukasta poverty mumaafrika kunonetsa because imwe yacho yato tradition. Imwe yacho yatotsika ndokararamiro kawo andonzwa uri kumudzvanyirira kana wada kuibvisa pari. Why? Because andononge ndokurarama kwacho ndoupenyu hwacho. Yet hazvisi. Culture inodevelopwa nepoverty inonetsa kubvisa muvanhu. Nekuda kwekuti already saka munhu aiva nemaperembudzi. Yaifamba achiti unclean, ndakasviba. Luke 17 verse 11. Pavakaona Jesu achiuya, the 10 lepers, vakashedzera kuti mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Unoti vakachinja zvekushedzera. Havana kuti unclean, vakaziva kuti this one can change us. So let's change our language. Vapo chinonzi language chine power. Genesis 11. Vanhu vaironga kuvaka itawa inonzi Babel. Vaironga kuvaka itawa inosvika kudenga. Kwete kuenda kudenga. Mwari ndokubva kuti vanhu ava vane mutauro mumwe chete ende vanowirirana zvavanoita. Hapana chavacharonga chikasabudirira. Mwari kutestifya kuti vanhu vane same language, vane unity, very powerful. Tingaite sei kuti vanhu vasasvike kuno? Mwari atoziva kuti tinosvika tiri. Baba vaida kupinda denga neubhirija. Kuna vanhu vari dangerous. Vakati kuna mataiti takuvaka kusvika mberi. Vaida kumujuma kumusoro kumusoro. Vaida vakomana vauya kuti haatauya. Akava disturb asi devil. Bible not and the Lord confused their language. Havana kutorerwa zvidhina, havana kutorerwa zvokuvakisa. Language iri powerful. Saka tona strength yeChina iri pakuti vakarespect language yavo. They do everything zvavanoita munyika mavo using their language. Uya kuAfrica vakati colonizer no language yedu. Anokuzvona mukazvifunga kuti maths dzinaiti neshona inozoti hazviti. Yet maths pachadzo madigits haisi language. Which means any language inoita pamaths. Because maths haisi language, madigits. But ukafunga shona inokurambira ka. Because ungati minus inotipa plus. Ukaisa kushona manje ma1. Hapana zvapo. Zvapo kupo. So our language, I want you to laugh. Who's what ask whether we take? Saka gone kwa nema colonizer. Utipa a mindset. Inoti zvedu nezvemanga. Zvavo zviri pamusoro. Zvedu hazviti. Mindset iyo yakusikuroiwa kutenda zvavakataura. Ukatenda zvinotaura munhu against your life, uchada muroi wako iwewe. Hazvisi mubhaibheri kuti Mulungu ari nani ndarika munhu mutema. Vakaisa masystems ekuti takataura tega kuti havari better. Hazvisi mubhaibheri. Report yeshoko raMwari, you are wonderfully and fearfully made. Yes, amen. But report yatakapiwa nemakoloni
Ukamimba msikana, ukamfunza zita. Hivi nani rishona? Anokuudza richirungu. Kuti zvityise. Lafininga haiti nishona. Namwenezi. Chidanana namwenezi. Without black sentence. News on panel which are waiting. And to us, English, you need a measure your intelligence. Yet English language. This is a wrong of English, I did the this is a wrong of a measure. You would do only more Mandicabas and English, they can go to a bijan. Message at a seeker. Blend of the Chaka Chaka. I will talk about what you got out of a show now that score on that try. Oh, my God. What shade does not I'm going to assume that I'm African. Why? Because I don't report that the elite is still biased. That I'm a foreigner. So Abraham, I put her up Egypt. But as I got Pinda, I said, my other baby are so beautiful. Tikapinda mkatuma wanachandura ile iwe wakanaka sikaite. Unarukunzi wakanaka we asimskana. Ikogo. Sarai. Bashogata wanimprofita Abraham ndo akanubaka chiso. Zokuti vachimweta estate in Egypt. Zanzi town yesi akamanya kuna mambo zikati mambo yemone mkata uya kuno. Vasikana vese in Egypt yokati gare mzibadzeni kuna ambuya wauya. Pharaoh, mambo, highest office. Because the mkati yemno. Mashefu yese mzasuma katusabati tushamtara mzasa shefu unakanaka sikaite. But I see ya beauty. Ata una mashoko are representative. In the midst of hunger. Mwari wakabeka. Wari mu Egypt. Wakapiwa mombe makwa ingamera nevaranda for the sake of Sarai. Nokuti mambo akati Abraham kwa ninye perasei kuti anzadzi yako. Koda inda mbata ndikamita mdzimai. Chiwo mukadzi wako. Tora mombe makwa ingamera endai. Akakuda kunyika yaipotera as a refugee. Are you a wealthy man? He speaking positively in the midst of trouble. Life ilima principles zakadaiso. Tinelanga walikukunikana muupenyu. Wete pa spiritual level. But kumati naturally, avana kurongeka enda wakubone pita shetu. Abasi pese pa unoda prayer. Notice sometimes your challenge is spiritual. I believe kutipani my challenges are spiritual. I respect my prophet Bani. Unazati mulganani mwenye msaroro. Ana itafuti a character. Uti timoni kagara pauli no zati chadzimba. Sarno kusira a character uti vimiraenda auroni musara uti dafu. Mwenye msaroro wa ungo gara pauli unokupa ma characters. Nekutu kanzi Yesu itasema shuka. Izo hivi timoni kaenda zamu system. Sarino kona kukupa futi uchina. Utauchageza ngoro china. Sabaulida kundoshandirwa manje. Kutakuze kuti ausikurorwa nekuda kwechina. Unota anoshora aone. Anongo kuti matombo matatu unogeza kuseni. Masikati. Kanero. Pane patigeza munhu baba ka 3. Aunororwa anokupinepera kugeza ka 3 ka day. Masikati. Aninga mapiritzika. Kuseni masikati manero. Mapiritsa. Wakomunota pani muna bakumwa. Eta matibabu naona wakone kwa China kweti moyo China. Yesu akaenda kumbaba Jaira saka na matira mwana ndokuvamuka. Vanhu vari pakati pekufara ndokubva vapa instruction yekuti mupeche kudya. Inabva Yesu ari kuti mukasabika anofa futi. This time anorewa nenzara kwete mweya. So kune challenges ari muremu in physical. The spiritual level, we believe it, every challenge is it's a spiritual thing. No. Finding knowledge, you're not going to acquire in the physical. Jesus, I want to know about kuzotifira. Mwali wakatipa Jesus the person. Pangika pagawezi what the cross. Pekushikira kutako nekupa salvation. So cross is many-made. Jesus wakapa kunamari. Mchinjikwa wakakati wapano. Moses kurara makwake munao river. Anga ari mu basket la mai wake twetere ngirozi rakarukwa na amai.
skill yamai was part of the program to sustain the baby. Nakuiswa mneo hivyo achiswima kakari kadiki. Amai wake wakawa ni skill yekuruka basket. Inogona kuflota. Ni skill. Mwalima karangara David akaora Goliath. Yombo rakasipa na mwari. Sling, it's many made. And the skill, how to use the sling, you acquire skill. So even when I reach coach, another coach. Coach, I will pay gift, I will pay skill. Coach, I don't bad dara. Coach, I don't know dara. If I coach with PSG, I don't know. Simply take a team. But when I very gifted and a mess, but I don't know what I would say. I always could as well. If I coach, I know the mess to be. Nobody has discovered the gift is not enough when you lack skill. Yes, amen. So skill you need to acquire on earth, on the ground. Jesus Mugita ministry, apart from anointing, I want wisdom, no skill. Let me show you one character, one skill. Yeah, it's a ministry. Achida utifangeli riparitwe. Aka polisa region anda kutera. Akamutenda unoudza vanhu hama dzako mwari zvaakuitira. Bible not he went into Decapolis, meaning 10 cities, preaching, telling people the goodness of the mountain. But variko vanhu vaiti vakaporeswa naJesu, Jesu aiti usataure nyarara. Yes. Pamano tienda utaure, pamano tinyarara. Indava, asi kune mamiracles asikade kuti ataurwe. Skill yebasa. Kuziva kuti nature yatsana ukavatuma kuita zvinhu havaite. Asi ukavarambidza, zvavarambidzwa ndo zvavanoita. Saka kwesaizi nyarara Jesu zvanga kupedza. Ndomwe mulife une vanhu vanoziva nodaro. Pamuto tsaudze vanhu havatotanga. Ati ndakuudza vatanzisa tauri. Yakaipa nyaya kora iwapo. So those skill yayo operate nayo. Vanhu vakamubvunza kuti ko muri kuti muri muchadzoka zuva rokupedzisira. Musi wacho tiudzei, dei vamuchadzoka. Tikanzi aiwa, baba ndo vanoziva misi nenguva. But kumashure atina baba tiri vamwe chete. Paari kuudza dei rekudzoka akuti baba anoziva misi nenguva. Hazvino kuti Jesu azive. But ari kuziva chaita kuti vabvunze. Anoziva the nature of man. Kuti munhu akaziva date rekudzoka. Anomboushura. Achozama dei zake. Saka achiripo angoti mwana. Sakuti vanhu vanzi garai muri ready. Kunwanyi madate. Tokufira pamano yemangwana kuseni. Kama ndinotora wana mati. Baba zake ari kuya next year. Adisi unobona zvikuita. So munhu waioperate with anointing and also with skill. So Abraham mashoko ari kutaura pana Sarah kuti you are a beautiful woman. Haasi ordinary. Why? Because vakakomberedzwa nefamily muhanga kashoma kuona chinhu chakanaka. When things are bad, your eyes they are corrupted. Zvokuti haone chinhu chiri good. Munhu ukamuvenga haagone. Kana akatogona haagone. Tine vanhu vakavenga FC Platinum. Kana ikatora mukombe league haigone, timbari ndinogona. Yatora kalike yatora but haigone. Ukabudira usina kufunda, wakafunda unorwadziwa newe. Havambokupigawo kuti wagona utoti parents ane mari yake. Parents aita mari kuni nakangwara hamuna wani. Munhu akashata kwauri haana chaanogona chaunganongedzere. Nzara ikapinda mumba, rudo runonetsa. Akaroora munozvinzwisisa izvo. Nzara ikapinda mumba, rudo rwenyu runorema. Irafu nguva dzese. Kana dzimai vafika dheza kuti ndiye uri kutoona sei? Une stress dzako. Toenda mene ikoko. Unotoona sei? Ndikuita sei? But Abraham mufemine munzara vari kupotera kuEgypt. Andasati dzimai yako kuti you are so beautiful. Learn to see good things in the midst of trouble. Why? Nokuti Mwari unoshanda nechakanaka chaSara chiripo. 2 Kings chapter 4. Mukadzi anga asirwa zvikwereti. Akabvunzwa nemunhu waMwari kuti kumba kwako unei? Iko kumba kwacho kune zvikwereti.
ndokwari kunzi unei kunze nhamo wataura but hakuna zvimwe zviriko iri zviri nani zvatingashande nazvo. Zvikanzi kune tumafuta tushoma tasara, zvikanzi right, toshanda nezvawakugona kuona zvasarawo zvakanaka. And to show you kuti mukadzi uyu mafuta oyeita waye blessing even asati awanda, waenda kuti akanzenda nokumbira zvitini. Usakumbira zvishoma, kumbira zvakawanda. Paakanokumbira zvakawanda, aifanira kutanga atotenda Mwari paakazviwana nekuda kwokuti kudii? Kuwana zvitini zviri empty mucommunity isaini yekuti vamwe vatoperesesa. Iwo ndiwo wasara nemafuta mashoma, vamwe vari paempty. Zvekuti miracle hombe haisi kuwanda kwemafuta, ndeyekusara nemafuta vamwe vapera. So there are times yekuti unotadza kuona the first miracle. The first miracle yaDaniel haisi yekudyiwa neshumba, ndeyekusvika zvakanaka mukomba. Why? Nokuti haana kupinda akakandwa. Aigona kufa nekukandwa. Asa unomubvira zvigaya. Munhu achikandwa mukomba aigona kusvika nemusoro wofa. Saka akasvika mushi munana wokutanga. Kuti hamuna akamitira munana, havana kudyiwa neshumba. Vamwe vacho pavakazokandwa havana kusvika pasi, vakadyiwa vari mudenga. Kureva kuti yekutombosvika mushe usiri kudyiwa mudenga munana, nokuti vamwe vanonzorerwa imomo. Nokuti ukaona uchinzwa nzara so, usati wakomplaina kuti ndine nzara, tenda Mwari. Nokuti pane kurwara kwekuti unopedzisira wakumanikidzwa kudya usinganzwe nzara. Kunzwa nzara isaini yekuti pari uchiri normal. Unogona kutorwara zvekuti unotsvagirwa mapiritsi ekuti unzwe nzara. Satani mubhori svika palevel yekutenda Mwari in the midst of trouble. Ega ashaya kuti Job aita Job anokudai bhozi makamukomberedza nezvinhu. Zvinhu zvabviswa, Job anongoti Mwari anoramba ari Mwari. Uye anofanirwa kunamatwa. We are here tomorrow as well. May the good Lord bless you. Mufambe munyasha hama dzangu. Mwari vakuitirei nyasha. Mwari vakuropafadze. We meet again tomorrow, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Learn to speak positively in the midst of trouble. Mwari vakuitirei nyasha. Amen.